Inini ndine mai vaHilary Macheka akashaya. Manyepo ari kutaurwa kunzi ndakanga ndaenda kunoita chihure. Handisi munhu anoita zvechihure asi nditori mudzimaiwo anoshandira mhuri yake nemaoko. Kubuda kwandakaita zvina kureva kuti ndakabuda ndichienda kunoita chihure asi zvinhu zvakangondomera kuti ndisiye mwana wangu ari muchirima ende uye ndinge ndichitonhodza mwana wangu. Ndakangofunga semazuva ese andaingoita kubva ndichimuzvara kusvika kure paanga ari ipapo ndichimuchengeta ndichimusiyawo masire iwawo ingoriwo mhepo yakasimukirwa mwana wangu. Hazvingandifadzi kuti inini ndingaenda kunoita chihure ndichitadza kukoshesa mwana wangu wandakabereka. Dai kwakuruti ndakanga ndisingadi mwana, dai mwana ndakamuuraya achiri mwana mucheche kana dai ndakabvisa iri nhumbu. Maexpenses mangani andakanga ndarwa kubva kuna Hilary kubva ndichimuzvara kusvika ava paava. Vanhu ngavasataura zvokunyepa ende hakuzi kuti munhu unoaplya kuti inini ndikuda kuti mwana wangu atsvire mumba ndisvike pakuparidza zvese zvandakanga ndashanda ndisvike pakusara ndisina kana chandinacho nepamusaka pechihure. Saka postmortem iri kuti chii panyaya dzekufa kwemwana? Postmortem iri kuti mwana akaurayiwa nechotsi nemoto. Ko panhau yenhangire uyu pane vamwe vari kuya kuzobatsirawo kuti munge muchiwana pekutangira sinzi makarasikirwa nemidziyo? Pari zvino vamwe vari kumboudza zvavo nhumbi zvokuti ndikutotsvaga kuti dai ndawana veorganization vakandibatsirawo nemari yekuti ndione kugadzirisa imba. Hanzi imari ingadiwa kuti imba inge ichigadziriswa? Tisati ndatora macalculations kunoti marata masabhestas because kurudiwa masabhestas 5 nemapaipi nemabhegi esimende akakwanisa kuplastisa imba. Umwana makatoviga here kana kuti hasati avigwa? Mwana takaviga musi wemandi. Makamigira kupi? Kunyatsini cemetery. Mashoko ese uchanzi mamaita kunoita zvechihure ari kubva kupiko? Zvanzi ari kubuda kubva muvavakidzani ndo vari kutaura izvozvo. Vamwe ndiri muri vakasvika vakati chiini nyaya iripo yekutsva kwemwana neimba futi? Varidzi veimba vakatiwo zvinhu zvakavaomerawo saka vakangoti tofanira kuti titange kugadzira titange tarufa nekudhonzesa magetsi. Ukurati imba ino haisati yava nemagetsi sofa nekuda imba ine magetsi but pane murumu imomo mane matambo dzakatsva dzinofanira kupinza magetsi mune dzimwe dzimba. Imaishandisa marumu mangani? Ndaishandisa 1.